uyu wamuri kuti ndiye muridzi wezvinhu chii chenyu paukama pacho chaipo ende mukugarisana kwenyu muri kugarisana sei sezvo muri kugara muri musha umwe chete muridzi wezvinhu ndi baba ndiba mudiki kugutara taigarisana zvakanaka tichitomhuresana asi pazvangotanga zvinhu zvakadai zvatichamhuresana ba hapasina rufaro nekuti isusu tatumako kunzi ndimi makaenda uko saka titori panguva yakaome kuti titozikanwa nongoziva kuti munhu anenge zvinhu zvakanotoziva kuti iwe waenda iwe waenda iwe waenda saka tiri panguva yakaoma saka tikutsvaka help kuti zvinhu zvikwanisike kubviswa toda munhu anotobvisa zvinhu kwete munhu anoti zvichabva toda munhu anonotora kubvisa wopisa zvinhu musha wochena kana muchiti muri kuda munhu anobvisa zvinhu kune vanhu vanoita zvekubvisa zvinhu vakawanda kune maprofita kune dzinganga nyatsotisanangurirai pamuri kunyatsoda chaipo cha munhu ati kuda isu tauda ng'anga chaiyo ng'anga ndeyatikuda ng'anga ndeyatikuda mumapostori haabvise ba toda ng'anga yobvisa zvinhu zvedu zvotichenera munyika muno tosunungukawo muno mufireji ndimbudzorerai kumashure mbijana pamukomana wamuri kuti akashayika uyo akashayika rini ende anga akura sei ende pakushayika kwake chamunoti chamusina kunzwisisa ndechipi mafiro ake mukomana akashayika kusouth africa muna march 12 march akaita accident then aita accident kudaro ma accident iri kunzi yakagadzirwa dzaaccident yakagadzirwa kana tichitaura kuti magadzirwa akaita accident yekuti patafamba kuenda mapostori mpostori akatiye kuna mukomana waizvozvo ari pamberi pasekuru ari kubvunza kuti sekuru ndakakutadzirai chii zviro kuti mukomana mufi ndiari kubvunza asekuru ava kuti ndakakutadzirai chii nekuti uyu mwana wedu ava ndibaba wedu ari kuita izvi saka mwana ari kutobvunza kuti asekuru ndakakutadzirei zviro kuti nanhasi mufi asati azorora achiri kubvunza kuti ko ndakakutadzirai asekuru allright noted ndidzokere futi kumashure nemi nyaya idzi dzatanga izvezvi here muno machinyake kana kuti mune history yekumashure yezvaimboitika zvamaimboonawo mukugara nyaya machinake mune zvaiitika zvakawanda zvimwe zvacho aite long story because mwari kumashure uku kumathing ma 1990 uku chaiko ndo watanga nyaya dzemuno pakatombouya mumwe ainzwa natsika mutanda pane zvaakambononga nhongo womuno but ipa pache paane nyaya iyi pakatsika mutanda akanga atiza murume haana kuzowanika muno kusvika tsika mutanda akanga adzokera ndobvudzoka kwakazoita pamashure apo pakafiwa nemunin'ina mukadzi womunin'ina wedu vari kuchipatara vakafambawo nehama dzavo dzekubhoyera vakafamba vakati kana maakuenda kumusha kwamuri kuenda nechitunha ichi muchaona zvamuchaona musatsika zvosho vanhu vakasvika vakaona zinyoka raiyambuka road mota dzikatomira dzikazayambuka afuta nyoka yapfuura asi mushure mekunge awigwa mukadzi uyu taingonzwawo zvimanyero kupe zvinzi akambotiza kugara pamba murume uyu agara muno imwe pane dzimwe dzimba mushure mekuti chipoko chamainini chaimuka chichirova vanhu mumba vamwe vachiaini vachibvutirwa maaini saka hatirizoziva kuti zvakazofamba sei pose taita zvokungonzwawo tasangana zvekare nemukomana mukuru wemachinake vanonzi vablessing chinake vari kudaiwa kuti tsanangudzira zviri kunyatsoitika musha mavo ivo semumwe wevakomana vakuru vemumusha varifanira kuti tsanangurira gwara ravari kufamba naro nevanin'ina vavo vachinyatsoonesana zveshuwa kuti zvinhu zvavari kubata izvi zviri kuitika mumusha vodii nazvo voitei nazvo vachinake nyaya tadzinzwa nevanin'ina venyu vatambotaura navo imimi semunhu mukuru wevanin'ina vatataura navava tisanangudzireiwo nokuti ndimi makatanga kuzvarwa ndimi makatanga kukura ndimi maiona zvimwe zvinhu zvaiitika muchikura tisanangudzirewo kubva muchikura kuti ushereketwo uyu wanga uripo here kubva kare kana kuti watotanga kubuda izvezvi ushereketwo hwakabvira kare tingati pakukura kwandakaita inini pane dzinonzi ngozi iri muno mumusha ndoya ndakatanga kunzwa nezvayo ichinzi ngozi iyoyo inoda kuti iripwe pane anonzi akaurayawo mushandi aimboshanda muno machinake vana kumadzisekuredu isusu vedzinza redu saka
iyo ingozi inoda kuti igadziriswe pati isusu mai kuti tizozvifambira zvengozi izvi zviri kutoda vana baba vedu isusu kuti zvigadziriswe asi hazvisiri izvo zviri kupedza vanhu muno machinake tikatarisa history muno machinake inotipa vana baba vedu isusu generation yana baba vedu isusu vese vazhinji vakapera kufa age regiment yao yai range mu ma 50 something years vashoma vakazofawa kuma 60 saka iye zvinezvi vana baba vasara pasara vanokwana ivo 6 saka panana baba vasara apa ndipo pane vamwe baba wedu isusu vari kupedzawo zvakare dzinza nekuti sekufamba kwatakaita isusu kana kuti mafiro ari kuita vanhu muno machinake haana kunatso kuti twasa twasa tine hama dzakafa dzakawanda saka tichizofambira kuti timbonzwawo kuti fanike kwete kufamba semhuri yechinake asi kufamba munhu nemunhu wakazvimirira pache zvako se nini ndinopinda postori ndinenge ndichiudzwa zvakawanda zviri kuitika muno mumusha through mapostori vanenge vachitaura iwo kuti mumusha menyu mune nyoka irimo nyoka iyo ndiyo iri kupedza vanhu kusvikira pari nhasi nyoka iyoyo ndiyo yakukobora manje vana vedu isusu nevanin'ina vangu inini kusanganisa nevanin'ina like recently tinotori nevaviri vakashaya pozoita vamwe vari kungoponeswawo pane tsaona dziri kuitika mumigwagwa umu vanhu vachitongopona neburi retsono zvokuti pamwe pacho neunenge uchitoona kuti munhu anga achifanwa kutofa apa ende tsaona idzodzo idzo dzinenge dzisiri tsaona dzinoraramisa vanhu asiwo nekuda kwamwari vanhu vanozogona zvavo kupona mutsaona idzodzo saka ndingangoti mafiro ari kuita vanhu muno mundu ari kutinetsa semhuri kusvikira takazotora danho rekuti mushure mekunge mwana wemunin'ina wangu ashaya takati isusu vanhu achinake vese ngatiunganei tione kuti mwana uyu chii chakonzeresa ndokubva taenda isusu I mean before tisati taenda takashedza kuti munhu wese anonzi chinake ngauye tiite dare musiwe wataviga mwana iyeyu saka vanhu tose taungana vamwe baba mudiki vanhu vebaba ndimunin'ina wababa vakaramba kuuya ndokubva watozoita kutotumirwa munhu kuti endai munotora chi baba ivava vasiri kuramba kuuyawo saka takatuma mukomana kubva aenda kunotora baba vaivaya zvokutoita kuvamanikidza saka vasvika ndokubva ndaparura nyaya yangu kuti zvataunganirana panapa pavana baba maona takushedzai tinoda kuti isusu tizive kuti kochiko chiri kukonzeresa rufu chakonzeresa rufu rwemwana kudhara vanhu vaienda kunoona kuti chii chakonzeresa saka isusu imi vana baba chitipaiwo gwara ndimi kuti tofamba sei vana baba ndokubva vatiwo aiwa imimi vana ndima tiunganidza tiudzei mafungiro amamaita imimi tikati aiwa isusu takuunganidzai nyaya iripo ndeyekuti tinoda kuti tiite sei tifambe timbonzwa kuti chii chiri kunyanya kukonzeresa tichingopedza kutaura kudaro baba mudiki ivavo vakabva vasumuka vakapopota zvokupopota zviye kuti munoendere chii muda kuenda kupi tinofanirwa kuita zuva imimi vana munotiudza isusu zvokuita sei munofanirwa kuti moti togara pasi toita zuva rekuti tinozoenda musi wakati tichizokuti tozoenda kunoona mambo vachida kurebesa chii mazuva apapa isu ndobva tati aiwa isusu izvozvi zvikanzi you can even inini handisi kuenda kana mukananga inini munongoti go back to sender
Utokubva watosumuka paipa nehasha zviri zvekuti vakanga vasada kuita part and parcel yema discussions ataita ndobva waita ndobva vatoenda. Saka isusu hatina kumira. Tina sabhuku. Sabhuku akabva ati ini handisi kukwanisa kuti ndiende. Asi sabhuku ndaachinake futi mutungamiri ndovanotungamirira village rinori. Vakaramba kuenda. Zvekuti ini I became suspicious. Ndakave suspicious kuti these two guys varamba kuenda. Kuri kuenda vamwe. Why? Nekuti imi sasabhuku waifanwa kutofarira kutoti vana vangu zvamaita kaizvi. Handi iwo kuti hanzi imi munoenda ndokupai ma blessings angu munoenda inini chitendero changu achibvumire kuti tiende kupi kuma profit kana kunganga. Tikati isusu now isusu hatikakwanisa kuti tiwaite se tiwamanikidze kupinda because takanga tatoita ma contributions kuti tiende kunenge kuno taida kutoenda kunzvimbo nhatu dzekunobvunza kuti zvakafamba sei. Saka taka sezvinewo takazokwanisa zvedu kuenda kunzvimbo imwe chete. Tasvika kunzvimbo iyoyo kumapostori. Takasvika paine musangano musangano. Saka mupostori akati muprofita akatibatsira isusu. Hasi umbori wemulocal amene anga abva kwana bhora kumberi uko here uko. Saka ndiye akazotanga manje kutsanangura akati musati mauya pano matomboita dare. Asi pane munhu amanga muchitaura naye imimi. Amami naye padare aramba kuuya. Kuti achida kukupai zuva rake iye rekuti muzotanga kuita kufamba munhu iye anga achiita nharo ende munhu iye hapo pano. Saka ndopatabva ndopa vakabva vatsanangura zvikanzi munhu iye ndisekuru wemufi. Munhu iye zvakare ane nyoka yaainayo yaanopota achivhesa so. Kana aivhesa obva iregerera yobva yaita se yobva yatoenda ndobva inobva yanokobora munhu yeunokonzerisa chii iwo matsaona atinenge tichitaura nezvava ana achitaura nezvavaya. Saka zvikanzi iye zvine izvizvi ari kurwara ane musana plus ane itsvo dziri kumurwadza. Vanhu tese tikatoombera pamasowo ipapo kuti munhu ataura chaizvo nemonemo nekuti zveshuwa. Bamudiki wediwa vangu vasingatorara parufu nekuti rufu rwakatora mazuva akati wandei 10 to 11 days munhu anga afira kuSouth Africa. Saka ivo vaiti havasi kugona kurara vane musana neitsvo idzodzo. Saka vangu vasingarari parufu apa. Saka ndobva tatoti mai vaita basa. Zvadaro ndobva pasumudzwa futi vamwe pakabva panzi mucha uona munhu uyu nekurwara ikokokoko achatadza kuenda kutoilet. Atadza kuenda kutoilet ndopa muchazonzwa kuti pamuchasangana pane vanhu vachasangana nenyoka yake iyo yacho iyoyi. Kana vasangana nenyoka iyi vanhu vachaiuraya. Vaiuraya mangwana acho nemuchanzwa kuti munhu uyu aita se afa. Pobva pazoitawo vamwe futi ningi baba. Ndobaba wakuru wasara muno mumusha futi. Vasumudzwa. Zvikanzi imi baba imimi makaenda mukanotora mushonga iraki. Pamakatanga kumuchienda kubasa kwenyu kubva matora mushonga iraki. Matora mushonga yenyu iraki. Vabva mazokonana nemunhu wenyu kupai mushonga uya. Munhu uya akubva. Hanzi makatombo zvinhu zvenyu zvakatombofambe mbijana. Asi makonana zvinhu bva zvatadza kufamba manje. Asi makapiwa imimi karwoko. Karwoko akakamunako. Saka ndofunga katoriko kumba kwavo ikokoko. Ameno kana wakazokaendesa kumaprofita ikokoko. Asi vakatonzi ndimi muri kukonzeresa kuti vana vatadze kuita chinhu chinobatika mumusha. Kano karwokoika vakanopota kachitorera vana ningi zvavanenge vashanda. Kana dai imari chaiyo chaiyo haisi kugona kana kutenga chinhu. Kana dai kuitawo chinooneka. Hapana chiri kubuda zvichikonzereswa nemi imimi baba imimi. Ndopa takabva tazongopedza masoo ekuya kuya vakatendawo kuti maita basa neurongwa hwenyu hwamaita semhuri hazvisa zvamboitwa nevakawanda ndoma kusvika pari nhasi. Asi takangomirira hatisati tanzwa maresults acho nekuti munhu uyu inyoka iyi pane akaiuraya here. Saka tiri kuona zvinhu zviri kutotinonokera. Tiri kutoda kubatsirwa kuti
tikurumidzirwe nekuti mapostori dzimwe nguva vanogona kutaura asi kuzoti results manje hatisi anononoka kana kuti hauye asi vanenge vataura chaizvo chaizvo asi kuti zvizona zvokubuda hazvisi kunatsa kubuda zvakanaka tichida chop chop. Alright. Matsanangura imimi mukati vana baba venyu vasara E6 ende mataura sabhuku mukataura bamunini wekuramba ava nevamwe baba veka rwokoka vanako. Ko vamwe vacho vatatu ava vari kubvuma here kufamba nemi sevana? Ha vatatu vari kutobvuma ende vari kutopawo pressure kuti tingatende bhora mberi. Ha vari kutozvifarira chaizvo ivavavo nekuti semaonero angu inini kungoti hauzogara zvaune vanhu inini. Iwa vamwe vacho ava zvipomerwa waha zvepamusoro peupenyu hwatiri kurarama iwo hwemarufurufu ini handione vari patent pasoro naizvozvo izvo kungotiwo hatizonatsoziva kwavanoswera nezvavanobata masikati kana manheru. Mataura imi kuti nyoka iyi iri kunzi ikakandwa iri kubva yamhanya kunonanga kwainenge yatumwa yonokobora munhu oita extend saka dzimwe ndufu dzese dzaiitika idzi angangori matsaona iyayo here kana kuti dzimwe ndufu anga asiri matsaona angangori macertain death zvokuti sezvakaita baba vangu inini vakaisirwa poison avo vamwe vachone tina sekuru vanogara pazasi apapa sekuru Daniel vakangotirekedza ndinogeza ndobva vangofira mutabu tina bamudiki Godwin vanogara kumabusta uko vakangoti vakatakura dish uri musi weTuesday musi wavhurwa pakavhurwa zvikoro vakatakura dish bva vangopunzika kubva vangofira ipapo tine vakawanda vamwe vacho nehakusi kuti ningi vanhu ndofunga kuti zvavanoita zvakare vanogona kukonzeresa kana kurwarisa munhu so nekuti zvakafanana kuti TB mazuva ano TB iri kurapika munhu anonzi afane TB kubva paakangorwara haana kana kubva kumboimprove vese maningi mamedications anoitwa but no change isusu tichiti asi anenge achinzi munhu abatwa TB saka zvimwe zvacho nezviri strange kuti mafira akadaro they are not normal. Alright, maita basa vashinake tinokutenda ine nguva yenyu. Maita basa wakanzi fambai baba izvozvi makavati ngatifambei vanogona vatinacho vakamboramba vakanzi ngatifambei zvamanje manje handifungi nekuti chero ukavatarisa zvamanje manje so vari kuita kutyisa havana kana munhu waroda kutaura naye inini chaiye chaiye ndakanatsoita 1-on-1 navo so kana kutomboda kana kundimhoresa zvokuti kuti waconfront uvaudze kuti hatimbofambi pamwe chete tiri kuda tine programu yatiinayo sekuronga kwatiri kuda kuita kuti panyaradzo iyoyi yemukomana tione kufamba zvakare asi hatisati taziva kana kuti tiri kufamba tichienda kupi nekuti tisu tiri kutoda kutozvilida kuti tione kufamba kwete haiwa vatangike ivavo hazviite chaizvo haivavo kufamba navo hazviiti nekuti kana mapostori vakataura vakati zvinhu zvavainazvo ivo vakange vafa chango hanzi havafi vakataura vanotoshinga kuti ndife zvangu ndisina kudura zvinhu zvangu zvandiinazvo asi zvichasiyirwa mumwe mwana wavo handimapaona manje saka kutiratidza kuti vanhu vada kutopedza dzinza. Mwana uyu ndaigara naye mwana wangu mukuru tanga tichigara kusouth africa cape town mukomana uyu anga ari driver mukomana uyu akaita tsaona yakaita yange isina kuchena nemafiro acho akaita nekuzoparara kwacho kwaakaita hakuna kuchena
Saka takambofamba famba tiriko kuchitsvaga kuti chii chakonzeresa tichibva taudzwa taudzwa kudaro tichibva tarufu rwekuku runotora long time mapepa kuti muprocesse mapepers kuti musvike pakuuya kuno kwakatitorera 1 week 2 days tikazosvika kunoku tikazomuiga tamuiga patazosvika pakufamba semhuri but pakufamba semhuri apa pakanetsa manja pane vamwe vakaramba kuenda asi isusu hatina kumira takaenda kwatakaenda tikanoudzwa zvatakaudzwa ikoko zvaingofambirana maira newakaramba kuenda ndo akangosvika kunongedzerwa saka isusu chimwe chinhu chatiri kuchema isusu semhuri kwachinake nemarwadziro atiri kuita vana vadiki ndo vari kunyanya vakutonyanya kupera kufa kwavari kuita vamwe vari kufa nechirwere zviri kurapika but ivo zviri kuramba vamwe vacho zviri kuramba kurapika kuratidza kuti hachisi chirwere chekuti munhu aita chirwere chake chirwere chokuiswa chimwe chiya zviya zvokuti unogona kungoiswa chirwere kana ukanoitwa treatment yakaita sei haukwanisi kupora saka tiri kutsvagawo vane rubatsiro wokuti vabvise zvinhu zviri kukonzeresa izvi zvinhu izvi zvauraya vanhu vakawandisa ndongotaura inshort zvauraya vanhu vakawandisa tiri kukumbirawo kuti kana paine vanokwanisa kuti vatibvisire zvinhu izvi tiri kukumbirawo help vanokwanisa kubvisa nevanokwanisa kuzodzosera kwazviri kubva kune munhu ari kuzvishandisa ambozvionawo kuti upenyu hunopisa sei saka ndongotaura inshort ndongoti mashoko angu I think ndiwayo saka tiri kutsvaga vanokwanisa kutibatira zvinhu izvozvo nevanodzosera ndatenda orit ndoda kubvunza mataura imi kuti makambofamba muri kusouth africa pashaika mukomanawa vamauya futi kunokumabatana nevamwe mukazofamba tsananguro dzamuri kuudzwa ndidzodzo dzimwe chete here kana kuti zvakasiyana zvakangosvikobuda zvakatongoita 1-1 zvakangobuda zvakafanana zvakangobuda zviri zvimwe chetezvo zvatakabata zvatakaudzwa kusouth africa nezvatakaudzwa kunoku zvinhu zvimwe chete orit tinotenda vandakagara navo pano izvezvi vanonzi musekiwa muronzi mumwe wehama dzemachinake vanovaivo munin'ina wachodiwa vandabva kutaura navo ngatinzwei vachititsanangurira nyaya dzavo kuti zvii zviri kumbonyatsoitika muno machinake zvaita kuti mhuri dzese dzitemeseke musoro vamuronzi tinokumbira mutitsanangurirewo nyaya dziri kuitika muno muraini menyu paukama hwenyu Nyaya dziri kuitika muno muraini machinake dzatora kunetsa idzodzo nyaya idzi dziri kubata takaterekera nyaya yehurombwa dzane nguva dzichitishupa hurombwa huriko zvechokwadi asi munhu ari kukonzeresa matiri kufamba kutongonzwa kunzi ndibaba munini wedu zvokuti ivo havanatsobuda pachena kuti ndo zvavari kuita asi tikuzvibata zvechokwadi kuti ndochi ndo zvavari kuita saka imimi mukubata kwamuri kuita kuti mabata zveshuwa muroyo wenyu ari kukuroyai ndeapi matanho amakufunga kutora kuti mugadzirise nyaya dzemusha menyu matanho atiri kufunga kutora tangati kuti dai tagona taona rubatsiro kuti tikaona ng'anga chedzo chedzo dzingatotibatsira panhau iyi nekuti ari maprofita chaivo vari kungonongedzera kuti ndinhingi asi vasina kundiso yavari kutipa tikaona ng'anga chaiyo inokwanisa kubvisa zvinhu izvi ichidzorera pamba pemunhu uyu huku imbodyiwo mazai yayo kwete kudya mazai evamwe vanhu ba saka tandi kuti mukatibatsirawo tikaona ng'anga inonobvisa zvinhu mudzimba medu especially mumisha yedu isusu vana yombodyawo payo ipapo ipapo pana baba ndofunga zvinogona kutirerukira orit vamuronzi mataura imimi kuti vari kuita ushereketwa vanda nababa venyu
chii chazonyatsoita zveshuwa kuti musvike pakuti munomu izvi hazvisi zviri zvega urombwa. Ndichireva kuti zvimwe zvamuri kumboona zvekuti tikuona mashure akadai nezvakadai zviri kuitika zvekuti tinyatsoti zveshuwa uyu waurombwa neuroyi. Ndingangoti nyaya payakatangira pane pakamboshaika munin'ina wedu anonzi Farai Murunzi. Mukushaika kwakaita akaita semunhu ari kungokuhaka kuya kuya. Obva ataro kuti inini ndikushandiswa nanhingi achitota zita remunhu upi iyeyo ari kuitawo zveurombwa. Aizvozvo takatopanika nekuti ndoyanga iri first day kutozota ho ndo zvari kuita nai. Saka Farai aitoshandiswa mugadheni nemunhu upi iyeyo. Then icho chikamu chichabva. Takatozombofamba kwatakafamba tichifambira nawe munin'ina iyoyo tikatobata kuti ah inga ndo zvari kuita uyo. Bvapazoitika nhamo yemukadzi wemukoma wangu akangoi kana ashaiko futi. Izvi zvikanzi zvakodzeswa futi nesame person. Apa nhasi tine mwana wemukoma ashaika anonzi Bracing Chinake. Tungonzwa futi ndiwo same person. Zvekuti pati kuti isusu ngatifambe semhuri vana baba motibatsirawo kuti nekuda kuti hatizive madzisekuru edu kumashure uko. Imi mukwasatsanangurisa kuti ana sekuru vakamira so. But pakaita akabva atongoramba kati inini zvimutonditambisira nguva handiende. Zvinova ndo zvinhu zvatakazongoudzwa kumaprofita kwatakafamba zvikanzi kuti muzoti titeze panyaya dzenyu idzi. Pane munhu aita nharo pamagara dare rekuti mufambe. Ndiye ari kukonzesa izvi ende shuwa munhu angaita nharo angaripo. Saka bvatangoona kuti ndo urombwa uye saka dai matibatsire papo tagona kukunda panyaya iyi. Saka iye munhu wacho wamati akaramba kufamba nemu zvikureva izvo kuti ndiye wani here ari kuita ushereketwoyo kana kuti ya iye pakuziva kwangu chaiko aiwani asi kana ane vamwe vakewo vari kuseri kwake hasati tanatsowaona baiwawo mahwantu haazoshaiko vamwe vanenge vari nani haasi uyo akomba. Chimaita basi mazvinzwira moga nyaya iri kuno kwashinake. Nyaya yashungurudza mhuri yese yashungurudza vana hanzi kuri kungofiwa zvisina tsarukino. Mhuri iyi iri kutsvaga rubatsiro vari kutsvagawo kunana sekuru mazvikorokota kana ng'anga chaidzo maprofita hanzi tiri kuda rubatsiro tikwanise kubvisirwa zvinhu zvapedza kudya vanhu vese mumusha nokuti ivo kufungidzira kwavo zviburikidza nekwavakafamba kwese vari kudzwa kunzi urombwa hushereketwa huri mumusha. Saka vadiwa vatariri makatiteerera tinokuzivai munoramba muchitifollowa tinokutendai zvikuru murambe muchititeerera tinokunzirai dzimwe nyaya zvakare. Sita rangu ndonzi Shorai Murwira.